Lama uyasikana ndazifari. Mambo uya last time makafika matrouse zata uzifari. Ajiwana ngakufeki. Atsika wase wakadzi. Ndafara. Ndotenda ngwana namazwe akawanda. Kwarare upenyu topa tinoona ana sekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai hama dzinodiwa kufara kusangana nemi mune chimwe chirongwa. Nhasi nderimwe zuva rangu zita ndinonzi Thando Class Mira Soko ndichifamba namambofu. Utini Nyapila unjani Soko? Amina ngizipilele. Ngipilile namhla ngigqoke isigqoko. Ngiyethukile sesiphuma ukuthi hlana lo Soko ugqoke isigqoko ngakho mthi kanje siyako ungwe yako funeka imatrouse. Kudzidza Hakuperi. Ngiyalibingelela muli yeZimbabwe sesihlangene phela kolunhlelo lapho esihamba khona silethele indaba zenu ezimnandi, indaba ezichisayo. Sesiphendukile futhi phela kogogo ungwe kumbe ngithi uMadzimayi ungwe uMadzimayi Gloria. Namhlanje siphendukile kubuyeni kwethu sithe sike siyefunda ngoba kulento eziningaye ezikhulumile sathi manini sibuyele khona siza ukuthi kuhamba njani. So namhlanje sebuyiliphathela uhlelo lokuthi ukufunda akupheli, sifundisa ukuthi umuntu wesilisa ubanjwa njani. Ngethemba abanye sebevula amehlo phela ukuthi siza ukuthi kuthini uMadzimayi. Amazwi edu asesiri kutaura nachira kuti aiwa tadzoka zvekare sekuvimbisa kwatiketa kuti tichauya timbonzwa kudzidza Hakuperi nekuti pane zvakawanda zvavaitaura, asi nhasi ndofunga topic yedu yanhasi ndeyekuti varume vanobatwa sei. Asi muchatiregerera nekuti tinoziva kuti kana nyaya tatanga nyaya yakadai ine kwainosvika tingati mabedroom, asi isusu nekuda kwekuti vanyarikani vedu vana hatikwanise kuzosvika ipapo, asi tichangobata zvinoita kuti zviite. Ende chimwe chinhu ndofunga kutanga kuti tifambe navo tichinzwa kudzidza Hakuperi. Next time tichabvunza imimi kuti mukuda chirongwa chipi kuti tinovabvunza. Kana mune mubvunzo yenyu mogara maisa mugrupu, nhasi muchatiregerera nekuti introduction. Saka next time kana mune topic yamunoda munotiudza mobva maisa mubvunzo yenyu, patinoenda toenda tinokubvunzirai tichinonzwa kuti zvakamira sei. Njengoba lemuzi usokuthi namhlanje sibuye nje sizwe ukuthi ukufunda akupheli. Ngindaba yokuthi umuntu wesilisa ubanjwa njani, but sisiya phambili ngale lingabona kule mvunzo kule mibuzo elifuna ilizwisise liyasibambe Drewmas kumbe comment section kumbe ku WhatsApp group yethu. So singaqedi isikhathi phela lingakhohlwa ukusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Imi varume munere kamubatiro kamunoda kuitwa nemadzimai enyu kuti mudzimba mugare zvakanaka, kana kuti vakadzi ndo vane problem, chii chinoitika? Haina mukadzi aparizi. Ndina comment. Asi ni wangu mudzimai apfeke trouser. Chete. Ndimbori naye mudzimai aipfeka trouser ndo zvakaita kuti tisiyane. Wasaka makatosiyana nekuti da kwetrauser. Kwa asawira vangu ari kupi vasina uruwa neshama. Vangu varipo, haukwanisi kumhanya kuna sawira. Zvakawanda zvatoresera vakadzi. Kusvika tiri mudzimba kai. Chinonzi mhirizhonga kai hatitombochidizwa. Asi kana murumewo isitiri varume munoziva kuti murume anoita zvese zvese. Asi mukadzi kakusikana nemurume wako. Kana murume akauya mumba, chekutanga chada kutaura ndechekuti izvi igaro ziva kuti baba mumba vanodzisirwa mvura yekugeza, vanovachirwa. Asi pane zvimwe zvokuti inini kana inini semurume futi ndogona kutobatsira mukadzi wangu kubika wacho ndogona kubika. Asi mukadzi wangu chikubikira nchita sei kuti ndikubasa ine handisi kubasa ndikuita zvese. Chinodiwa mudzimba kai kunzwisisana chete. 1 2 makanzwisisana kai hapazvinoonetsa. Ngatikudzikane nezvatinazvo. Chimwe chendoona zvinoitika mudzimba kai inyaya yemari. Mari yakada shoma mumba, mumba takambonuka. Pata yakaona mumba
hapana mhirizhonga. Nhau ino ihombe inoita kuti vanhu ridzinamba nhau imari. Ini kana semurume wangu ndabata kamari kandabata kunziko. Kufuna kutombera kumukadzi wangu kuti achaona ndizvo ndawana izvo. Iye ngafuna kuzikanwa nazvo izvo ndawana. Tiro zvatichita. Iwo ono baba ndizvo zvandawana izvo. Kuzikanwa zvacho chimwe nangu mberi. Kuona mudzimba kai chinhu chakashata. Kuzi hapana munhu asikarodzwi. Tova nenyotisi. Zvakatonaka kai kuti kana tisingadzwisira panozwisanaka. Tiridzana sawira vanotigadzirisa. Ana tete variko, vazukuru variko. Kuti kuti tumorati aiwa munoma haichavisviku yate fight. Chandoziva kazhinji kurisana mumba nekuti kurowana kai kupesera mumwe afa. Mangwana zodi. Saka ini chandikuudza mudzimba kai ngatinzwisisanei nekutaurirana. Ndikubudirana pachena chokwadi. Ende chokwadi ndicho kazhinji chokwadi ndichidiwa mudzimba. Chokwadi. Chokwadi hachisiri cho chinourayisa here. Aiwa hachiurayisi. Chokwadi hachiurayisi. Kuza kubudirana pachena chamwari oneni matenda ndayaka hachiurayisi. Kunyepera ndokunourayisa. Chokwadi ndicho chakanaka mudzimba. Ngatibudirane pachena. Chamwari ndaita so. Kunyanya kai mudzimba kai chokwadi ngatibudirane pachena chete. Ndiwo ndapedza. Takagarisana nemadzimai edu atinenge tinawo mudzimba. Tinoda kuti tingogona kungoteererana pakurarama. Nekuda kwekuti dzimwe nguva kana ari munhu wechikadzi anofanira kunzwisisa situation. Dzimweni dzenguva hapana, dzimwe nguva zviripo. Ene nekuteerera zvakasiyana siyana zvekukombeya dzimba dzevanhu kuti ningi mai ningi nababa ningi kumba kwavo vakadai. Inguva. But isu chatichikoda njoti vanhu vatinenge tinavo vanofanira kungowirirana nesituation yatiri. Zvakawanda zvichizoya kumberi. But zvimwe zvenguva vakawanda vakadzi kuita matambudziko ekuti havasi kuteerera matambudziko. Nyaya dzedu dzatinenge tataura. Ine ndakakuudza kuti kuda kuri pamusoro mai vakarukwa zvakanaka. Inini handisati ndane mari iyoyo ndiri kutsvaga. Zvinonaka. But nekuda kuti zvinhu zviitwe panguva. Saka chatokoshesa isu pachedu kuteerera nekunzwisisana kuti zvinhu zvedu zviende kupi kumberi. Saka ndo imwe nyaya yatinenge tinayo especially kana tiri mudzimba. Nekuda kuti vakadzi havasi kunzwisisa zvimwe situation. Dzimweni dzenguva unenge wakamuwana une pabasa pauri kushanda uchimbowana 1 2 3 4 zvinobatika. But pazvinozonzi zvambonzvinga kana zvatiza zvaone pane imwe nzvimbo zvakoma neimwe nzira unotozoona kuti hapana lavhu chaiyo mumba mune musisina. Saka zvinhu izvozvo uchibva kundiponda handina kuita kana wiki mari yazara mumba. Asi ndichagona here kugara newe kana zvakadaro iwe wandikuwadza. Saka zvinhu izvo zvinosara zvakurarama nevamwe vanhu. But isusu tirida kuti marriage haidi kuti marriage after marriage. Nyika tiri kurarama kune zvakawanda zvakasiyana siyana. Kune zvirwere, kune chii. Saka zvinhu izvo zvinhu zvisingashandi. Hane murume. Makadiko vana veZimbabwe. Ndauyazve ndiri madzimai Gloria ndiri tete kana kuti mbuya tichidzidzisana nhau dzekubata varume zvakanaka. Kana kuti iwewe mwanasikana wakuda kuzoendawo kumurume woziva kuti murume anobatwa sei. Saka ndauya kuzotaura mashoko pamberi penyu vana amai kuti ana mai musatsvinyire varume venyu. Kana murume abvawo kubasa unomutambirawo zvakanaka. Titambire baba mauya wovasweresawo kane mutupo. Kwanga kuri seko kubasa. Hamuna kundisuwa here baba, ini nachikusuwa ini. Wabva ipapo murume anenge aneta wotoro mvura yako yekugeza. Kana baba wasingageze kubasa wovaendesera kunonogeza. Vachibva kunogeza baba otora hembe dzavo dzakachena woisawo pamubhedha. Kana uchigona nemafuta awo anofarira baba wovaisira ipapo. Woona kuti murume wako zvaari kubuda mumba imomo akapfeka kora yakapeteka here, homwe trouzi iri mukati here, masoksi zvese. Mai ndimi munowachira murume wenyu masoksi. Saka imi motoziva kuti masoksi baba ozobuda panze soksi rimwe rekara yewaiti rimwe rebhureki. Azvibude izvozvo pamberi pevamwe ana baba. Saka ana mai gadzirai ana baba kudya chaiko chaiko. Kana mobika bikai zvinhu zvinoibva. Nokundi kungorosta nhasi imbobikaiwo stew. Monyasotora nyama yenyu mogeza zvakanaka moisa pamoto. Yaibvawo mupakura baba mumapureta akanaka.
noti kuti mapurasitiki haisi pureti inodyirwa nababa. Mapureti akanakawo ane muvharo, sadza chairo haripakurwe nemugoti. Ndosaka muchizoona vamwe anamai vachirohwa mukati medzimba vanenge vachipakura sadza nemugoti. Mukadzi unofanira kuti aseti yako yemukicheni, mugwaku, musika nesipunu yako, wotora sadza rako iwewe wobika, usaitse mapundu. Saka ribasa remugwaku, remugoti, remusika unoshanda ipapo pakusika mapundu. Wopakura sadza rako nemugoti nemugwaku, wopakura zvakanaka-naka, unyatsokarova-rova zvakanaka-naka, wotora pureti yako wovhara. Muriwo wako usaise mupureti imwe chete iyoyo nesadza, woisawo muriwo wako pasaidhi, wovharawo nekapureti kako kakanaka-naka. Mvura yako yekugeza kana kuchitonhora, maidzisirai murume baba mvura yekugeza maoko, kadhishitauro kako kari pasaidhi. Dzidza kutyora muzura uchipa murume wako sadza. Noti murume akakumbira sadza rangu ripapi, iro rapo iro, wakutogumburikira murume wako. Usagumbukire murume wako mai. Itai moyo werudo, ipai varume venyu sadza nemoyo unoda. Kana vanonoka kusvika mumba unodzisa ukasadza, noti kuti wakarara sadza renyu rapo iro. Saka mangwana vakazoenda kumasmall house vanosvika vakubatwa nemoyo wakanaka, vadzoke baba. Saka mbuya vauya, aiwa, itai rudo vanasikana, itai rudo nevarume venyu, wachirai varume venyu hembe dzinochena. Noti kungowacha baba vobuda mumba hembe dzakaunyana. Kana usinawo kana aini nokumbirawo pa next door, wopiwawo ainirawo murume wako zvakanaka-naka. Achibuda pamberi pevamwe woonekerawo kuti mai vane baba vane amai mukati memba. Vazukuru, ndoda vazukuru vanonyatsoita chaizvo. Hatidi kuti vana baba vavhime ana mai. Imimi mai kana muripo mumwe chete, itirai zvakanaka murume wenyu. Itirai zvakanaka murume wenyu mai. Newe mwanasikana unofanira pango panorayirwawo ipapo unenge uripo. Nekuti kwaunoenda ikoko kumurume haadi hasha. Saka hasha tikuti ngadzibve panana amai nevanasikana, tikuda rudo nevarume venyu. Ndimbuya vari kutaura. Koko madzimai, ndanzwa muchiti vasikana musaite hasha. Munhu ndinenge ndichiziva kuti anobva kubasa na4 munosvika na11. Ndosekerera kana zvakadaro here, ndouya ndichipfugama ini ndichiziva kuti munhu yanga ari kubhawa. Unobvunza zvakanaka. Ko baba kunonoka kusvika chii chaitika usati wamhanya kuita hasha? Nekuti zvimwe baba vanenge vatori pabasa ravanenge vachitaure overtime, iyo vanoita vosvika kuita hasha, ndipo pakuzorohwa kana yemuzukuru. Anonoka kuya dhakwa asingagoni achiita noise, ndoti chi ndomvurira, ndoita respect, but munhu ndinenge ndichiona kuti hapari kukanganisa, ari kundidisrespect. Murume anotonzwa ukatomudza zvakanaka, ukatoita hasha, murume akatonzi mwana mudiki, saka iwepo ukatoita hasha, naiye anobva toita hasha. Ita zvakanaka, iye ega anotonyara, asvika agogodza padhomuka umuvhurire. Baba maswera sei? Kana mhofu maswera sei? Ko kunonoka kuya kumba chiko changa chanetsa. Iyo vanokutaura konoti ari kunyepa, iwe ngozoti munhu wako ari kutonyepa, ngozoti abva kubhawa. Saka ukangotanga kungoti hema muri kubhawa, hema muri kubhawa, chokwadi murume anodzokera futi kubhawa kupi, iko kutozokuona ana mai magara pasaidhi nababa. Hatidi ana mai vanoenda kumabhawa achiteera ana baba. Tiri kuda kuti mababa uya, aiwaka baba manga muri kupi naye murume wangu. Wone kusvika nguva dzamasvika zvinoenda kutoshaya kuti iko mapondwa here, musandidaro shiri, musandidaro, ndiri mukadzi wenyu. Murume anonzwa muzukuru. Madzimai nyaya idzi mawani. Pane pamambotaura kuti hanzi sadza rikapakurwa unonyatsotora, usapakure nemugoti, unotora chinonzi chimugwaku wobva wanyatsorisa zvakanaka, unenge unachomba. Ayo tombotauna ichocho chimugwaku chamataura. Mataura kuti hembe dzinoda kuainwa, kana usina ainu unonokumbira kunext door. Ko kana murume wacho asingandipe mari, kana kuti asingape support, asingaite maresponsibilities akakwana kuti ndokwanisa kutenga aini than kutenga kunext door, ndinoita sei? Kana kuti pamugwaku ipapo ndochienda here kunext door ndakunokumbira mugwaku asingandisupport? Samai vane pfungwa,
unoitawo katumabhizinesi twako twaunoita kana kurima mavheji pamba. Warima mavheji pamba haungazoshaya 50 cents ekutenga mugowa kuka, haungangomirira kamurume. Saka isi tungoti kuti hatidi sadza rinopakurwa nemugoti, nekuti kupakura nemugoti uchirova sadza kuda uchitora kudai so kutozvirova wega, nekuti ndiyo unenge wabika. Ita tumabhinda kuka twako ndokuti zvinhu zvibudeka wotenga mugwaku yako. Pane vamwe vekuti unonyatsoona kuti murume anoti mukadzi ngaasaende kubasa. Pane vekuti unyatsonzisota aiwa everything ndokuprovide mai mwana, uchinyatsoona kuti zvese zviripo, kungoda kuenda kubasa kuda. Koita mumwe wekuti anenge asingakupe kana senti asi asingade kuenda kubasa, kungotunzwa buda anouya achikuzvambura. Unoita sei pakadai? Unokumbirawo zvakanaka baba, inini ndiri mudzimai wenyu. Inga vadzimai vakapiwa kunzi vanofanira kubata-bata, ini mukangoti ndingoramba ndichibata ndikangogara ndopakupedza kuita makuwa. Ina handidi kuti ndite makuwa, murume wangu ndinorowa. Ndipeiwo zvidiki izvo zvokuti ndingomira-mirawo. Hakuna murume asinganzwe muzukuru. Tiri papo, pane vamwe varume vekuti anowana mukadzi anoita zvese, anoshanda omupakurira sadza, omupfugamira, omudetembera mutupo wake zvese, anopfeka sketi yakareba yakasvika uko. Asi unogona kuwana murume yeye asinga appreciate mukadzi, achingomurova kana kuti achingobuda kunze. Ipapo ndo patinenge takuda kutsvaga kuona kuti chii chakonzeresa manje kuti zvinhu izvo zviitike. Zvimwe panenge patori nemhepo dzinenge dziri pakati pako iwewe mwanasikana semuzukuru. Tochitsvaga kuti chii chikupa iwe, chitsvaga uone kuti chii chikuita kuti ningogara ndichirohwa ndobikira murume zvakanaka. Zvimwe murume wako anenge atori nemhepo yekusagara nemukadzi, kana kuti iwe unenge utori nemhepo yekusagara nemurume. Sati takutsvaga kuona kuti chii chaita kuti iwe ugare uchingorohwa uchipfeka zvakanaka, uchitaura nemurume zvakanaka. Toita kuona kuti chii chichikukonzesa kuti zvidaro. Saka tiripo vabatsiri. Madzimai tiri ipapo panhau yevarume apa kana kuti yemarelationships iwawo. Sei zvichizonzi kana vanhu vachinge vaita mwana kana kuti kazhinji chero manga muchiwirirana kwese kumunhu akanzi ane mwana kana kuti first born, mwana akangoita tuma 1 year 2 year, mumba macho vanhu havachawirirane. Chii chinokonzeresa izvozvo? Chinokonzeresa izvozvo kuti vanhu vatadze kuwirirana mumba nekuti munenge majairirana. Saka isu tiri kuramba muyo kujairirana pamurume nemukadzi. Saka iwe kangoramba uchingozvipa respect kumurume wako, murume anotoda kutodzoredzerwa newe mukadzi. Saka rudo rwepakutanga ndo rwatinoda. Saka hatisi kuda kuti kana wane mwana kana kuti hauna mwana, rudo ngarurambe ruripo ipapo muchidzoredzerana chete. Ndikuzvara mwana hakuna kana basa kuya. Chipo chekungo chinenge chauya mukati menyu. Saka imukatanga kudzoredzerana rudo runotopisa kuti pane mwana here kana kuti hapana. Saka chatikuda kuti mungoramba makabatana imi muchiwirirana semukomana nemusikana. Ameno kaenda pindura zvakanaka. Ziva kuti kudzoredzerana kwamuri kuita ndekwekuita sei, zvekuti hatisi kutaura mataura kuti munenge majairirana, tiri kutaura zvekuti mwana ane 1 year, hatisati tanzi kana kuti ane 3 years kana kuti 4 years, makutonetsana murume akutoona kunze uku. Chii chinokonzeresa izvozvo? Nenda kukonza umwe munhu nenda kuona kuti zvimwe mukadzi wacho pakugeza chepo zvimwe panenge pakuita pashoma. Kugeza. Kana muchiti kugeza muri kurevei? Ndinenge ndichigeza manheruko, ndofanira kugeza zvakaita sei? Semunhu wemukadzi mangwanani muka ugezewo uzotanga kuita basa rako watombogeza. Iwe chizoti murume aripo wotogara uri smart kana ukagarewo wakachena murume achaenda kupi futi. Saka isu vakadzi ndisoita kuti varume vedu vabude vachinotsvaga vamwe vakadzi. Nekuti tsvina tajaira kuti ndine mwana kuyamwa mukaka, mazemba akanyoreka, baba vakudawo kuti aiwa rege ndine pamukadzi wangu akunwa mukaka. Ndosaka vachitiza. Saka iwe ukanoona kuti uri kuyamwisa, vhara isa machira kana kuti makotoni ekuvhara mikaka kuti isanhuwire murume. Varume havadi vanhu vanonhuwa mukaka. Ndosaka vachitiza. Saka geza uchizoti ndiri kuyamwisa, wogeza hembe dzako ukazoti ndarara ndakapfeka mwananga achiyamwa, wotobvisa wotora dzakachena wopfeka. Murume haambokusema pakadaro. Saka kugeza mangwanani kana ukaona mukana masikati nekutiswana maika, pane zvinoitika kwatiri. Ore chigogo, inini pamwe futi panondirwadza ndepekuti pane vamwe vanhu vekuti unonyatsoona kuti vanhu ava vanogeza
zvese zviri right. Mambotaura zvimwe kuti pamwe mweya unenge wakonzeresa kuti mumba zvisafambe zvakanaka nemurume. Amenoti ndiyo here manjuzu amunenge muchitaura kuti munhu akanzi ane manjuzu, kana zvese achiita, kana pane manjuzu kana kuti zvimwewo zvekudzinza ndo zvinokonzeresa kuti mamereji adhakwe? Ichokwadi ichocho. Kana une mweya wemanjuzu, kana chirati mweya wemanjuzu, mweya watinoti wevasikana vemumvura. Saka iwo unokuita kuti utadze kugara nemurume, unokuita kuti utadze kana kubata pamiri chaipo chaipo. Nekuti pakati pekurama kwamazuva unenge une mweya watete. Saka mweya watete vakafa vasina kugara mumba murume. Saka unouya kuzogara pauri, uite zvakanaka unogona kungosemwa. Saka iwo mweya ndofanira kuti ugadziriswe pakati pako zvinhu zvobuda zvakanaka, worega kusemwa nemurume. Panogona kunge pane mweya wambuya futi papi ipapo. Saka ana mbuya mai vazoti ana mbuya vaingoitawo zvimwe zveshe. Saka iwe mweya unogona kunge uri pakati pako iwewe. Saka ndo patinenge takukumbira kuti ai wambuya muchembere, atidi zvichedope zvitikuda zvakanaka pamwere yenyu iyi. Tiri papo panyaya iyoyo kuti murume anobatwa sei. Inini ndaona kuti zviri kuitika pamba handisi kuzvinzwisisa. Ndiri kugeza, ndiri kupfeka hembe dzinosvika kumakumbo, ndiri kuita zvese. Ndobuda murume asipo, ndosvika kuna madzimai vati une mweya wemanjuzu. Ndoenda ndodzokera, ncho ndinenge ndiri mai anorespekta murume. Ndosvika ikoko ndoti ndambosvika kuna madzimai kuna madzimai andiudza zvakadai obva aramba kuti ndibatsirwe. Ndinoita sei? Inini ndine dambudziko. Unenge una dambudziko. Ipapapo iwewe hongu waudza murume wako kuti ndizvo zviripo. Tinoti unogona kuenda kana kuvabereki vako, kana kuti vakoma wako, kana vati vatete vanenge varipo, wovatsanangudzira ndizvo zvandakaudzwa izvozvozvo namadzimai kuti ndine manjuzu, asi murume wangu ari kuramba kuita zvipi izvozvo. Munogona here kundiperekedza kuti inini ndiende kuna madzimai, kana kuti munogona here kuenda kune murume wangu motaura naye kuti ndizvo zvikukonza kuti mutadze kuirana mumba? Saka zvinoita here kuti ndiende kunobatsirwa semukadzi murume asingazivi? Zvinogona kunetsa zvikatokuputsira imba. Mweya uya unogona kuuya chopu wobva tokupazira imba ipapo. Saka zvinoita kuti iwe ukaenda ikokoko, nekuti kunogona kudiwa zvazvinenge zvipo, murume ndiye anokupa mari, unozoiona kupi? Saka tsvaga sahwira anoenda kunonotaura nemurume wako, ndizvo zviripo zvipi izvozvo. Saka murume anogona kuzviteerera kana sahwira taura zvakanaka. Madzimai, ndiri kukunzwai muchitaura nenyaya yekuti magariro emukadzi nemurume, especially kana kuti murume anobatwa sei, kuti asabude mumba, kuti kana achibva kubasa achiziva kuti ndakuenda kumba kunozorora. Kozi vamwe varume ukaona vari mabhawa kana kachiti hei kuna chera kumba ndikazoenda futi usiku hacho inenge uchifila like 2 years. Tichitaura tiri off camera ndaunzwa muchiti aiwa imimi mkunechi munomboenda kuma kitchen party. Nyaya dzacho munogona here kutaura zvinenge zvinofamba sei? Kutaura ndinogona kutaura, asi kuti ndizvitaure pamhepo zvinhu zvakakura zvinotoda panhu pakatohwanda vana vasinganzwe. Nekuti zvinhu zvevakuru izvi, kuti vana vanzwe zvinhu izvozvo zvazvibude, zvinotoda kuti imimi mondibata totaura ndichikudzidzisai tete vanazvo zvakawandisa zvavanokudzidzisa kuti mugare mumba menyu nevanasikana vanoda kuenda kuvarume. Ungangotanga kungobuda kamumba wakaenda usina kuona tete. Unoenda kuna tete vokudzidzisa kuti kana wadai unodai kana wazoenda kumurume. Haungomhanyi kungoenda kumurume usina chaunoziva. Unotoona tete vokudzidzisa. Saka tete varipo pakukudzidzisai vanasikana zvese, kubvira kuti mukomana wacho chii zvese vanokutaura tete varipo. Makitchen party ndokubasa kwa tete ikoko.
vanokudzidzisai kubvira kuwaridza kwemubhedha kuzoita sei zvese tinazvo pamuperi pedu. Okay, since madaro muri eZimbabwe isusu takumbodzidza hameno ikoko, saka ndoziva kuti kune vamwe vakadzi vanenge vachida kunzwisisa o kudzidziswa o vasikana, munobata isusu tokupai nhamba dzatete mowana kudzidziswa, zvichireva kuti murume afare haisi nyaya yekugara chete, kune dzimwe nyaya dzisingagoni kutaurwa. Ichokwadi ichocho kuti murume afara ndodo zvinhu zvinofadza kubvira mukati memba yemukati. Ndo munoita kuti zvinhu zvese zvinyasooneka kuti uri mai. Ukangogona kukicheni usingagone muimba yemukati unenge wakatori mukadzi akafa akatosara. Saka toda kuti mukicheni nemumba yemukati, mukicheni mumba yemukati zvinhu zvo zvabuda zvakanaka. Saka kunyanya muimba yemukati ndo muri kuputsa dzinhu zese zvinoziva kuti varume vaende kunonohura. Saka toda kumbogadzirisa futi mukati memba yemukati imomo kuti baba vazive kuti ndina mai. Kubva kwako kumba kwenyu ko unenge wakatowinga imba yemukati. Saka imba yemukati ndo yatoda kuti titi pamberi nayo. Tozoya mukicheni kuti sadza rowe nemugoti unozvirovesa wega. Asi madzimai tiri ipapo tinoziva kuti vamwe vanhu kana achitsvaga mukadzi wekurora haatsvage, mumwe anogona kungofarira structure, mumwe afarira complexion, mumwe anogona kutorwa mwoyo nechikafu chinenge changobikwa zveimba yemukati anenge asina kuzvitsvaga. Ipapo panofambiswa sei? Kana nekuti pamwe andibikira ndoda batwa nekudya chikafu chinenge chabikwa akutoda musikana, akutoda kutomurora, asi hana kuti kuchikafu hachina kuipa. Anenge atozviona futi pachikafu ipapo, anenge atozviona kuti mabikirwo aitwa pachikafu neimomo macho anogona futi imomo. Ndosaka anenge ukatoona farira chikafu nekuti ndonda cheche munhu asingazivi zvarika maonyeni, mvura, madomasi, mavheji impoto. Saka ukatoona kuti uyu munhu anoziva kubika uyu, aiwa kantozotikana neimomo futa ndazei anogona. Saka haisi nyaya iyoyo. Kwakaleka kune vamwe zvo vanogona kudzidzisa, kune vamwe varume vanodzidzisa, asi kune vamwe vanozoti hei ungori kupiko, hei ungosingatendi kuna tete. Varume vakadaro usati vade. Kana uchida mukadzi wako mudzidzise, mama muriwo wamabika uyu matemba anobikwa so. Kunoti handidi matemba anondisa mvura. Taura mama, matemba anotanga kupiswa wozodai mukadzi anoteerera. Iwe uite mukadzi anoteerera. Kunoti hema kuda tondidzidzisa kubika ika kumakicheni ikoko. Wa mukadzi upi ndikuita kuti takukanukaisana tete. Kuti muzukuru ridziko yanika kuchenamira dzidziswa, newo murume futi dzidziswa kana usingazivi. Kuti baba isai takini, iwe wajaira t-shirt inenge yakangobuda kunzo. Ini mai ndikati aiwaka baba isai mukati muise bhandi. Musapokana kuti hundidzidzise kupfeka. Vanenge vatoona kuti matokanganisa bhande renyu izvozvi toti hembe yakavhurika uko iri haisi mukati mesheti, kora yakabudapo isheti iyoyo haisi t-shirt yakamira kudewo. Ndinenge ndakuti chindonyara ndini. Saka dzidzisikaiwo imimi varume vacho, musangoti aiwaka nekuti ndiri mukadzi senge ndina ntombo ndi murume akadaro. Ndoda kudzidzisa baba kora ngaipetwe, mabhatani, pinai, takini, bhande renyu, bhachi renyu, ndiko kuti baba. Kana mukauya kondoti tambire baba, ndingatambire baba one hembe yakavhurika kunge chibharuma. Anditambire. Varamba kudzidzisa ndo wangu wasiyaka wakadaro. Makandisekesa manje ndipa kuzotsamwa ipapo. Eta kuzopedzerana. Asi chinoitika pakuti tomboti murume ada mwanasikana pamwe ari muzera wechidiki uya achangobva kuyarika zvekuti asati akutarisirwa kunzi arorwe. Iye pachaka anenge achizoti mwana mudiki, asi masvika makuda kuvakaimba zvakuti netsei. Ipapo anenge ari rongo ndiani? Mwanasikana here kana kuti murume anenge akatora mwana ari mudiki, nekuti zvese anenge asati akuzviziva? Isati tendere kuti murume atore mwana mudiki. Tora mwana abva zera. Iye ndiye anotozoti kana ukamudza taita kuti unoti utomuponyekedza. Anenge ari rongo murume. Uyu mwana kauyu anotambira mashoko api? Zvese anozvitambira kuti mwana. Saka iwe kana wabva zera unenge wakutoziva kuti aiwa iwe kana kuma 20 zvichienda kumberi hongu 18 zvinonzi iye anenge akura. Asi tinochekechona futi unge mwana futi 18 zvichikwira pai
kumusoro usvika pa 25 tozoti aiwa wakura ka unenge wakutozoti brain dzako dzakupinda nemupi murume saka iwe une 38 years wakutora mwana ne 15 years 16 years zvinopindirana papi izvozvo ko tikazoti moyo muti hakuna moyo muti wakafanana nezvozvo hakuna moyo muti hakuna iside takutokusungisa manje aiwa kando panenge parovera hana yangu zvekuti moyo tokanganisa atidi izvozvo senge ndiri anditombodi izvozvo sati anditombozvidi kutombozvinzwa izvozvo ndinenge ndakutotora matano pakadaro tiri kuda mwana akura anoziva kuti kana aenda mangwana iye wadzoka murume wosvika mwana ari kutamba pada haana kugeza haana kubika uchamuita sei wakumurova kuti haana kubika iye watorerei mwana mudiki tora munhu anozoti baba vakuuya vanoda kunamba makachena ndiko kuti imba iyoyo handitombodi kuzvinzwa izvozvo saka zvinoita here kuti since ari mudiki ombomirirwa zviya zvokuti unomirira achimbokura achidzidziswa nekuti ndiwa unenge uchida kana kuti unenge wakutofanira kutochinja kuti uchinotsvaga nezvikwanisiro izvozvo zvamataura chero usingamudi wakutsvaga izvozvo iwewe kana uchitoona kuti uchida kutomumirira ndiwe asi mukumumirira kwako ikoko mwana habatwe wada kumirira kuti akureka hapana kuti uya pano numbomuvharavhara mwana mumirire akadaro kana unoti hazviite zvokumirira gara utora nemunhu anoenderana newe ipapapo ndo pandotaura gara watotora anoenderana newe uyo kuti umirireko nekuti uchazomuvhara mwana mudiki anonyengetedzwa nemaswitsi uya kuno wabata mwana ipapo manje hatidi izvozvo kana unoti haugone kumirira tsvaga anoenderana newe tichiri ipapo tisati tapedza zvedu ko manonzi maparika ayaya akamira sei ari raiti here kana kuti haasi raiti tingati munguva ino tichikompeya nenguva yakare kana kuti zvagara barika riri sei chinhu chinonzi barika chakaipa barika rinokonzeresa rufu kuvana vevamwe kunyanya kuvakadzi iwe murume unenge watora uchifungidza kuti watora vanhu vanokubatsira pamba asi vakadzi ava ndo vanozosvika pakuurayana nekuti iye awinzirwa mumwe maiguru wawinzirwa mumwe vanenge vakutoona kunge vashorwa nemurume kanti iye mukadzi wechitu anenge akutoona kuti wandishora iwe kuti uye pai pamba pangu ndio pakusvika kuti mumwe munhu asvike pakuurayiwa ipapo maiguru vachafa nekuda kwamainini kati mainini vachafa nekuda kwani saka tinoti barika harina kutombonaka pazvachose murume mumwe chete mukadzi umwe chete saka baba kana makupoya ipapapo barika harina kunaka ndaona kuti baba vakupoya apaya ndiri mukadzi handigoni kuti nditaure kuti baba zvamuri kuita maybe ndombotaura zvonzi ndasiya ndozvibata futi nini handina simba kuti ndimurove ka kozi ndo vamwe vanoita izvozvo ndoenda papa ndakutsvaga mupfuwira zvino mupfuwira akanaka here panyaya dzakadai waona kuti uyu ane shavere rekushava vakadzi mupfuwira wakashata mupfuwira wakanakazve kune mupfuwira iriko mupfuwira wekuti ndikakuinamatira mvura inini ndichitaura kuti aiwa handisi kuda kuti murume wake apoye mvura haina chainokanganisa kune vamwe vanopa mishonga yekuti murume anotoshanduka kana kutadza kuenda kumabasa saka isu tikuti mupfuwira chaiwo wemishonga isusu hatiude zviri nani kuti uende akononamatirwa mvura yaunochera wega mbamako obata wonamatirwa tichikumbira kuna Mwari baba tikunamatira mvura ndiyo yakaerera pana Jesu kuti murume adzikame asabude pai mumba ini ndoona mupfuwira wemvura wakanaka ini pane mushonga nokuti mupfuwira rudo asi wewe mushonga uyu uri kutouraya wemvura uri mupfuwira wemushonga wobvoiswa mumvura because pane vamwe varume madzimai vasinganzwi vekuti chero ukaita sei ukamunamatira hanzo saka ndikatongotora hangu mushonga ndoisa mumvura unenge uri sei tini nanguida ndipakwanise ipapo ndakambozwa zvichinzi unonetswa sei nemunhu wamunomubikira kuti handionomubikira musotere ipapo aiwa izvozvo zvousabvume kufurirwa muzukuru unogona kumusota murume wako obva afa kana kuti anoshanduka kuita chimhuka iwe wabvuma kufurirwa iwe saka tikuti ramba imwe yekufurirwa iwe kana unoti murume wako ari kunetsa gara kana ona zvinetsa gara uri padhuze naye gara uri padhuze famba uri padhuze ipapo tidamboona mafambiro aka unenge uchiita iwewe
Nekuti tichitarisa madzimai nyaya iyi even kuti murume anobatwa sei inhau yekuti kazhinji takuchitarisa kuspiritual side kuti kazhinji vanhu vanouya kuzobatsirwa vadzimai ndiana mai kazhinji kacho ndofunga vanhu vakatowanda mumba munenge muchinetsa saka ndopate nchida kubvunza kuti pamwe zvisiri zvemushonga kana zvokushandirwa zvechivanhu pane here mabatiro anoda kuti varume vabatwewo nekuti varume hazvisi kuita mudzimba umu. Tambotaura kuti murume mwana mudiki ukatomutora uchitomuudziridza kuti zvakamira zvikadai, baba imimi muripo, ndimi murume wangu, mataure nyamuita baba yaka aite taurewo neni muchizondiri mukadzi wenyu, musandirerutse nditaure neni zvakasei zvakanaka, murume anonzwa. Saka tambotaura kuye kumashure kuti aiwa iwe ukatanga kupopota murume ndiye musoro wembaka anobva tokwidza voice pasi pamusoro, iwe rako kada kuzoenda pamusoro ndopepa kuzobhomodzerwa chokwadi unorowa. Saka ini ndikuti aiwa ka tauriranai zvakanaka. Waona kuti murume wako anopopota, iwe izwi rako pai pasi, vhara muromo wako senge ndiri zvangu inini kana watoya kwandiri zvangu madzimai ndinokupa dombo, ndikaona kuti unotaurisa ndinokupa dombo rekuisa mukanwa, kuti kana waona achuya achitaura isa dombo ripai mukanwa wovhara muromo wani kusvika pedza kutaura wozosvipa chi mangwana futi. Saka murume anobva todzisa kuti mukadzi wangu uyu achagona achataurisa stereki. Saka ini ndizvo zvandinoita izvo, ndokupa dombo isa mukanwa. Ko mukandipa dombo pai ndakanyarara ndichingoona kuti apa ndakukuvara apa handizongosimudze here demo kana banga ndikarova munhu ndisina kutaura. Nyarara muteuro kauyu ukada kuzosimudza demo wautokangasa muteuro, wakangasa muteuro ndingokangasa muteuro. Nyarara kana kuita hasha dzipi dziri iwe ngonyarara tikushanda kuti iwe zvidzikameka pauri. Saka muteuro kauyu wakutovhiringidza ndiwe. Saka pano pazvinobuda. Saka ukanoti wane hasha dzakadii dombo rako shishina uchingomedza chete munhu mate ndimwara. Pane vamwe vekutika ukanyarara zvamataura anoti saka kuti ignore ototanga kutopopota, ukada kuti ubude panze saka kutondibudira panze, ukada kuti upindure zvonzwa kundipindura, ipapo panoitwa sei? Ipapo tinenge takutoona kuti murume wacho ndiane mhepo manje, ndiye murume anenge ane mhepo, takuona kuti toita sei nemunhu akafanana neyeye murume yeye. Ndiye vatikita kutoti aiwa achikumbirirwa pamurume wako iwewe kuti adzikame mhepo iwe kusada kugara nemukadzi, nekuti ukaona mukadzi anyarara wasimuka ukurispekta murume wako handiti kuti aiwa ina handidi zvokuti nditaure ndiende pamusoro pemurume, wasimuka uri kunosimukirei wanyarara ukunyama. Murume akadara changa ari murume here futi papo? Anenge asiri murume kapo. Anenge asiri murume pakadaro. Saka cheta kuti aiwa kabatsirwa muzvikuru zvinhu zvako zvibude chi zvakanaka. Nyathemba mule Zimbabwe liyasibona lapha siphendukile futhi kugogo ugogo kumbe ngithi umadzimai sizofunda ukuthi umuntu ongubaba umuntu wesilisa othetheyo uphathwa njani ngowesifazana. So ngiyakwazi ukuthi kulabantu abaningi ababesithi indoda yami yahamba okunye ke bekuyikhona ukuthi abanye ngabochiyera emlonyeni lapha kuhlali ngichimpukane vele kungayenzela into encane vele abusupopota. So kungcono ukuthi njani, kungcono ukuthi namhlanje sihlane lo muntu okwanisa ukuthi elitshela ukuthi hayi umuntu ongubaba uyawatshela, umuntu ongubaba ufuna ukuthi umhloniphe, umnike inhlonipho yayo yonke ayifunayo, ewatshelwe yenzele yonke into nje ukuthi la nxa evele emsebenzini ethole phela izinto zakhe zihlezi ngeorder. Kuthiwe kule kunyade funte kukhulume phela okwema bedroom, but wathi hayi kulabantwana kulabanye abantu abahloniphayo ukuthi akwenza ukuthi ezikhulume, kodwa kulaba abafuna ama kitchen tea party labuya kithi lisilinike inamba zikagogo, kulalaba abazafuna ukuthi befundise ukuthi hayi mina sensiyayenda ngiyendile kodwa hayi kulezinye indaweni lekha khona gogo phela ncedisani, hayi yakwanisa ukuthi lincedisa. Ngiyathemba ukuthi ngazo zonke izikhathi phela lahlala lilandela inhlelo zethu ze-Drewmas Media, siyake siphumise istory o izindaba, siphumise abantu abancedisayo, siphumise ama-another level, kodwa namhlanje besisehlelweni okuthiwa ukufunda akupheli, sifunda ukuthi umuntu wesilisa ubanjwa njani.
hama dzinodiwa ndochirongwa kachatanga tinacho mavanzu atete venyika madzivai kana kuti gogo venyika vanga vachiedza kubata maareas anoita kuti dzimba dzimire nekuti chimwe chinhu chatinetsa mamwe matopic kumaunza especially kwavari semunhu anobatsira inhau yekuti ndomatambudziko atiri kusangana nawo chera kuti kazhinji ukaona mukadzi auya chekutanga imba vazhinji vacho saka tichida unziso kuti asi varume pane zvimwe here zvisiri zvimwe zvavanoda pamwe kuti pane mabatiro avanoda kuti vaitwe saka ndofunga manzwa vanotu vanenge vachida zvimwe zviya kwakadzikadzika ikokoko munenge makuvabata mokurukura kana muchida kubatsirwa vangave vasikana vakuda kuenda kuwanano chero usati kumbodzidziswa kunzi so kuitira mangwana. Ngetemba limzulu gogo lapha sikhuluma umadzimai Gloria uthi umuntu wesilisa akufanele ewatshele soko ephekela angikwazi ukuthi njengoba wena uhambe emagangeni uphenduka ngo12 uza kwenza njani kodwa ngethemba ukuthi ulinike imfundiso ezinhle ulinikile imfundiso eziyenza ukuthi ikusasa lethu libe kahle ukuthi imizi yethu kusasa ikhule kahle nxa kuyikuthi kulokunye ongakuzwisisanga yakwanisa ukuthi phela uphinde uyireplay ivideo yona le ubambe kakhulu kubo mama ukuthi mama kufanele uyenze njani kufanele uhlale ugezile njengokuthi wakubona njani usaseyinkazana usaseyintombi ungakabi lo mntwana igqoka la ugela ikhanda nxa ugela nxa uluke kana uri rasto uhlala ungurasta kunothi ukuthi hayi ulo mntwana so hayi ngethemba ukuthi lifunde kakhulu lami ngifunde kakhulu ngoba lami ngisase ngumntwana okhulayo kodwa hayi imfundiso zona lezi lami ngizazi nika umntwana nami labazukulu ngethemba ukuthi likholisile kulolu hlelo. Sekutaura kwataita kuti ndofunga vazhinji tikuzviona tikuzviziva kuti vanhu vakawanda vatone mubvunzo yakawanda vanhu vasara vakahenga introduction yekuti kana pane mubvunzo patinodzoka tinotangira pamubvunzo yenyu tochizopinda mune chimwe chirongwa kana kuti pane imwe topic yamunenge matudza kuti mukuda zvakati asi kana mazoisa topic tofana kuwirirana vanhu tinoisa magroups ede Drewmas media kana kuisa comment section kuti pakudzidza kupere tokumbira topic yakadai isusu tinoona kuti inenge yawandirwa nevanhu panguva inoindeipi then toya tichivavhunza nemibvunzo yenyu ipapo. Njengoba ukhulunywa ngusoko khona ukuthi abalamenye imibuzo kumbe kulabanye abantu ababona ukuthi hayi mina ngifuna ukuthi sifundiswe lokhu singabona abanenge besithi hayi sifundiswe indaba enje bengadli abathethe vote hayi esihamba ngayi topic next time singathi labana abadliweyo yibe silandela ngabo so nxali lokunye lifuna ukufunda isintu ukuthi thina sihlalisana njani njengabantu obaba bona bahlalisana njani omama bona bahlalisana njani umuntu ongumama kufanele ebe njani singasakhulumi phela ukuthi hayi umuntu ongumama uyenzani kubaba kuphela lathi njengabo mama sifuna ukwazi ukuthi nxa umuntu ongumama kufanele ube ngumuntu onjani kufanele wena ngokwakho ube njani. Saka regai tisakupedzere nguva sekuzvanga zvichitaura nachira kuti apa advantage ndekuti tinenge tichibatwa kwese kumweya nekunyama tichidzidziswa kuti zviende mberi saka tinosangana mune zvimwe zvirongwa asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas media. Drewmas media taking you to another level. Kubva kwandiri Sokostina lo opa mpofu chihera. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.